Yeah, hello everyone. This is Bombshell Television. Musha latest musha zvinopisa zvega zvega. Pazvamai maje chiri kupisa ndechapassion Java. Asikana uchangosvika uchangotibata pa channel yedu pa Bombshell Television. Don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Musha latest musha zvinopisa zvega zvega. Ishuwiro yedu kunge tichikupai nyaya dzinopisa ende ishuwiro yedu futi kuti munge muchisubscribe pane nyaya dzatinenge tichiunza. So ndisingadonyanya kupedza nguva yangu ndichifambira nyaya dzacho se Bombshell Television. Taunza nyaya yatendera ndofunga mukuona picture iro rapassion Java pane two different pictures but pane riri kutendera zvamai manje riri kunzi akupenga mukomana akurasa njikere pane zvakaitikawo paari asati anyatsoziva tikazwana touya tichimhanya nazvo ndokunge wakasubscribe kuti chatinenge tango uploada chovha changosvika kwauri. So ndonyaya ndanga nayo muzuva ranhasi. Tell us what do you think in the comment section below kuti chii chaungangofunga kuti ndicho chingave chakupengesa mukomana anonzi Passion Java. Wotiudza mucomment section wongosapota idea yako tongotaura tichipanana zvakawanda tichitandara zvedu sepano pa Bombshell Television. Thanks for watching, thanks for listening. I hope you are subscriber. Thanks kune wese vasubscriber muzuva ranhasi. Tokutendai.